Baba faira tina matiri. Mwari baba uri musoro kudenga. Tinotenda nenyasha dzenyu baba. Dzamusa ruzhinji rwapinda muno kuti vasvike kuno. Kuda kwenyu baba chititungamirai pane mhomho yese iri mukati mhatso ino. Chokwadi ngachive chokwadi, manyepo ngava manyepo. Mhosva dzenyu dzitongwe, vanhu vachibuda muno vachisekerana vachibatana maoko. Mhosva dzichipere mune zvakanaka. Nevauya nevaeni vedu vasvika muno tinokumbira kuti muvatungamire nekudzoka kunzvimbo dzaanogara ngezita raJesu Kristu Mambo wedu. Amen. Uyu mutimba nyoka wauya here? Misheki matsotso simuka. Iyo nini i prosecution form rakabva kuVietnam. Rakareizwa ndiya mutimba nyoka in short. Andro zvinzwa. Riri kuti iwewe failure to produce cattle for inspection. Dipping chapter 19 part 1 cattle grazing regis Portnyorweka instrument section 15 part 1 pause number 9 failure to pay dipping fees section 5 wazvizwa unovumira nazvo kuti unaobhadhara ngei chibvisa hatichakuti ubvise mari yakawanda yedare. Unobvisa mari yaMessenger $10 ne$20 yedare. Wouya nemari iyi pano irudikana. Iri manje fomu iri ndinokwanisa kutoti hauendiba ndokuise kumapurisa kuchimani. Wazwa? Chibvisa $20 ne$10 yemapurisa. Kurumidza. Mune misikazo baba. Chinoite kuti imi mutori neng'ombe pamusoro sekundirinda ingawa $5 mutorifanyira. Ngasifa. Madaidzira imi mutsikira mafona. Madaidzira. Ngasifa. Ndiri kutumira mari yacho pawiki. Ng'ombe ngedzeniko baba? Ngedzinochite semoni. Saka chisiya baba. Chidzimai foni imisi. Imimi ndodo kumuomesera ngekuti hakuna munhu usikafanira kudhipise ng'ombe. 1. Hapana munhu usikafanira kuterere ng'ombe. 2. Ndimi mirai. Ndati chisiya ifoni, dzimai foni. Musiye mudare. Kunzengoti matsvake mari yekupedzisa hatina mari. Ngadzime foni. Aya anokana nehurumende mutemo government. Handitori 5 minutes kutonge munhu unoramba mitemo yehurumende. Handiti 5 minutes kana. Ngoti izvi ngezvekuti ndarira sesimbi tise chimani. Dzimai foni yenyu baba. Dzimai. And I urge you, ndoda kuzwa kuti ng'ombe dzenyu dziri kudhibha, ndoda kuzwa kuti ng'ombe dzenyu dziri kuterera. Zviro zviri izvo. I will make a follow up. Ndichanga ndichiteera mashure menyu kuti ndizwe kuti ng'ombe dzaenda iri kudhibha. Ng'ombe dzikasaenda kudhibha dzinochengete zvirwere munharaunda. Iri samanisira ke unoye kudari muswaile nezviro zvakakwana. Ndakumbotange kuti chirongo kuti munoti tata idzima vachirongwe makadini simukai mune fomu rekuVietnam. Imi muri kuti mune mauya nemari 6 here zvemakambobhadhara kana kuti hamutorina? Handina mari 6. Hamuna mari 6? Chitino chaiswe pabhuku. Bhuku muri kuda bhuku?
Saka munoye musi wa 11. Mune kudare musi wa 11. Endai. Andarera. Anodikana kudara ya musi wa 11. Ndipe someone ring. Because mutimba nyoka must be here because wakati mutimba nyoka ndio wakati Varikuramba. Andizve? Asa tamu. Right, mune kudare musi wa 11. Ndiye nyachirombo yenyu aitaurike asipo because todota kuti sezo ini ndine imwe nyaya yakanga yapedzwa ikavharwa zvadini zvitange zvindarongedzerwa zvinhu zvangu zvenyaya yakadini yakavharwa nokuti nhasi ndandakawimbiswa kuti mutimba nyoka changa ari pano ini ndova neumbowo hwemarefisa angu endinawo nhasi pano kusaziva kuti iye anonga achida api. aiwa Muzaya. Muzaya. Nyaya yako mutimba nyoka wakaunze mari $95 iri pana waswa asi wakati mutape dzimwe nyaya dzemwaitaurirwa pano kuti ndaibhadhara mari ndide kumuprovire kuti tsamwai asaibhadhare mari dzekudhipi anotonetsa asi pano handidi mari tiri kumusi wa 11 ndio deadline akasauya takukupe mari dzake. Saka iye une kuti tsamwai une misikazwa padhipi zvakakonzera kuti tutukane pano padhipi kusaiterere mitemo yedhipi. Saka unoziye zvinoite goko eri Muzaya? Gore rikanga rapera rinotore dombo rosvada. Ndio zvindinokukumbira Muzaya kuti chitore dombo kadoko woti svadei woya musi wa 11. Kuuya kwake nekusauya kwake taakutonga asipo, we pay you. Thank you. Unoziya ere Muzaya kuti kudare unokwanisa kupedza gore uchizwe kudare. Usazvinyengedze kuti ndobvume kubonya pa kudare kunotobonywa. Saka ndadai kuti ndobvuma kubonya sezvongororo. Sezvongororo. Saka chuya musi wa 11 Muzaya. Thank you very much.